Inside pakati timoti chitembwe na tapiwa vemukomana wakapereka umbowo. Takatanga kusvika manheru paakapondwa, kwakauya mwana wehanzvadzi yangu, mwana wake uyu nyamake, mwana wekwanyamake ndiye akauya kuzonditora. Akaponderwa pachitembwe kuma12 pamba. Nyamake uyu ndiye akaenda kunotora mukomana wangu mukuru, akati muzukuru mwana apondwa, vauya nemukadzi wake. Kubva azouya namai wake kuzonditora. Kubva tasvika paikuona zvishuwa mwana apondwa. Ndakasvika ato wamupeta, wakamupeta nditi nonzaro afukidzwa coverbed. Kumwe ndakaona mupurisa umwe chete nemukomana. Kubva ndati nobvumirwa here kuti ndimuone, kuti mutemo hauiti, asi regai ndikuratidze Kristu yayo. Kubva avhurwa mwana uya, andamuona zvishuwa akashama. Kubva anzi musabate-bate, mapurisa asati auya. Isusu takaita zvekumuvaramwira, isu takati ngatende, watabuda. Tazosvika apo mukomana mukuru akati mai atisiye mwana. Wakadzoka mukomana wangu mukuru naiye mwana wekwanyamake, mwana wehanzvadzi yangu, mwana wake. Ndo wakadini tremo, anonzi tremo nyamake, ndo wakarara waripo nemupurisa. Esi paya mukomana uyu, pane mukomana atengesa mafoni anonzi Nono, aitengesa mafoni yake 3. Pabva pati mafoni 2 madiki, hombe ndeyechitatu. Umwe mukomana warimo imomo wanga wakati wandei wari kutaura nyaya munongoziva kutaura. Foni dzakaiswa patepu. Umwe uyu anonzani murume anonzi Gilbert, mukomana uyu kubva atora foni iya, kubva atambidza umwe mukadzi nekuseri kuda, amboisa muhomwe. Ziva yari kuona paya, kuzoti wapedza kutaura foni. Ziva yakati ndiwo atora foni, yakati ayo foni dzakasati patebhu apa dzaendepi kadzi mene. Ziva yanga ari kuzvidini, ari kuzviziva. Paya apa anzi mukomana uyu, vanhu vese vabva vaenda, sari Zivai nemukomana. Zvino manje akuda kurohwa Zivai naGilbert. Zivai bva akiya pabhesi paya panganikibva akiya, bva amhanya kunodaidza tiite tapiwa uya ite uyu, iwo vanomuti Satani. Manje isitoziva zita rake, vanomuti Satani akuda kundirohwa. Paya apa statement yandikukupai ndiyo yakapiwa homicide, nekuti sita achisipo. Tabva ipapo ikanzi iwewe nachairman chitembwe Timothy, Zivai taura chokwadi. Akati ndiri kutya. Kanzi iwewe taura chokwadi, nekuti urunzi ndiwo watora foni. Mwana uyo kwakuchiti mudhara ndiye atora foni. Kanzi ini nonzi kanzi ini anditori foni inoita rubhari, anditori kafoni yaka. Kanzi mudhara taura chokwadi. Kunzwa kwangu hanzi ndipo paakatanga kumurova iye Gilbert. Hanzi akamuti chifight. Abva ipapo bvamuti bhutsu mwana uyo. Abuda pabhutsu paya panzo bva amushaba, bvati kundiuraya henyana notora foni. Mudhara taura chokwadi ndiwo watora foni. Paya apa uyu Gilbert uyu kuzhava kwaita mwana wekurova kwaaita bva abuda manje. Uyu Zivai uyu akuti ndakupera simba,
ndidire mvura ndaupera simba. Mukomana wangu umhanya kudira mvura. Dira mvura kunzwa kwangu. Kanza akakumbira mvura yekumwa. Timoti Chitembwe ubva anotora mvura pasi pesingi. Uvampa uvama. Munongosiwa munhu anenge akutandadza. Wadaro manje, uyu Gilbert aenda. Hanzi mwana uyu akuti gororo. Ndipo pakati umwe mukomana wakomana. Nyaya inotiomerai munhu kuenda uko. Muri kuzviona tasiya Satani aita sei? Aenda ndokuda zita rawo anomudaidza. Asiri kubatwa nawo Gilbert. Pai. Kubva wamhanyira kusvika paye kukanzi iwe mudhara foni yaonekwa. Apa wanga wafonera kare mapurisa kutaura kwavo. Paye kwakuita sei? Uyu kwakudzoka naye. Wadzoka naye manje. Achingopinda mugedhu vanzi keche. Akarara ipapo. Paakaponderwa. Akazotorwa kuma1 homicide yawo. Kana kuti 12. Wanotaura wachitaura. Titanga tisipo. Wari kuti wamukona wawe kumutora kwavakaita mwana wakaenda kunomwisa maswitch. Ndezvekunzwa izvi. Asi homicide zvandataura pakutanga ndezvehomicide. Abva watora chitupa chake nefoni yake, ubva wamhanya kumapurisa. Ndiwo wakamhangara. Isusu hatina kumhangara. Ana yanzi aichema kuti wakomana mandiuraire. Handina kutora foni ina Satani. Mumaraini mumanix door. Ndiwo wakanzwa kufa kupondwa kwaitwa mwana. Manzwiro andakaita. Hanzi pane mudhara akapinda. Wari kumuroora. Ndopa wakati wanangu zvakwana. Kanzi mudhara kuda kuroora. Buda enda kumba kwako. Arimo mudhara emurainimo. Inini zvangu zvaninoziva. Shuwa mukomana akauya akati uya inyindise muone mwana. Isusu kumusha kwedu munhu akapondwa. Afane kupondwa. Ndakaitawo chivanhu chaanoziva. Ina kutanangira mwana. Ini ndakaita so. Zvandakaita. Zvatinoita munhu apondwa. Kana dai ndikahaiwa. Ndozvatinoita. Ndiri n'anga ndakabva ndiri mudiki nchira kana baba. Ini mwana wangu anga akarara apa. Ndakadai. Zvandakaita. Ndakati ziwai. Ndakakutaurira kuti usatambe nevanhu vanokupondwa. Ona wapondwa. Ndakadaiwo. Ndakapfugura hembe. Kai. Ndozvatinoita. Ndakapfugura hembe. Kai. Ndozvatinoita. Manzwiza. Kubva ndatenderuka. Kubva ndaridza mhere kairi. Kubva ndabuda. Usiku. Wandakamuona mwana wangu ara. Kubva ndauya amukire. Uya. Tinotora bhodhi riya. Panze apo. Tinotora shamu. Torowa bhodhi. Tinorirowa neshamu bhodhi. Kuti usarare simuka. Bhodhi. Ndandiri inini. Mupurisa anga akagara. Ndakapfugura hembe mupurisa akagara. Nemwana wangu mukomana, nemuroora, nemwana yanjidzi yangu. Tanga tiri pachikama chedu isusu. Ndakagara chitunha ichi. Ndakagara. Mukoma wake Timoti akauya akagara. Mwana wangu akati taurai namai. Akati gogo ndakubvunza. Hazvizonetsi here pano. Ndikati aiwa. Zvazvoita ndizvo. Kana munhu asimudzwa handiti. Tatora mutumbi wedu. Tatora bhodhi yauya.
tichapinda muno totora chi mvuri womwana wedu paafira. Right. Pawakazonotora bhodhi yauya wakabva wakiya geti. Hatina kuzopinda kunotora mvuri yemwana wedu. Mamumu ari kutaurwa. Hanzi mwana uyu manhere acho kanzi akaita mvuri kunzwa kwangu ini. Akati manhere acho kwakanetsa kurara nembwa iye achiti ve isusu zvatinoita pakufugura kwandakaita kurwadziwa. Asi isu tinoti munhu abata ruoko rwokumurowa amukowadzorere. Isusu kuziwa kwangu ini shamu dzatinorowa idzi ndedzekuti rowawo vanhu vakurowa. Ukarowa chibhakera iye adzorerawo chibhakera. Tinomupa simba rekuti amupe. Tinotaurira vana kuti kana muchirwa chenjerai kuti ukaponda munhu watova nengozi musha mako. Munhu anomuka harari.